Kuchingamidzai zvakare pachirongwa chino chepadare tichivimba kuti Mwari vanga vachikukomborerai kubva panguva dzemangwanani kusvika panguva dzino dzemasikati. Sati tapinda munyaya iripo muzuva ranhasi, regai ndikumbire mufundisi Pastor Ngwaru wativhurire nemunamato. Ngatinamatei. Baba muri kudenga tinokutendai. Muri Mwari wezvokwadi, Mwari wedzidziso. Tinokumbira pfuma inobva kwamuri yekurayirwa mararamiro atingaite pane rino pasi. Muchidzidzo chatinacho nhasi, toda kusiyira pfungwa dzese kwamuri. Mutiudze zvinoda kuti vanhu vanzwe. May you intervene and help. Tinokutendai muzita raJesu. Amen. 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 Tinotenda. Tinotenda. Regai ndimbokwazisa dare. Samaita. Uko. Shumba. Tinotenda. Ndiro ridare racho rinongoramba riripo. Wane ruzivo vari pano. Kuti tibetserane dzimwe nyaya dzinenge dzichiitika matinorarama. Asati tanyatsopinda munyaya yemuzuva ranhasi, regai vedare vari pano vambokukwazisai. Titangire pana mufundisi. Toda kutendai zvakare wadiwa wateereri nemi watariri kuwana mukana iwoyo wekuti tikurukure pamwe chete. Ini ndini wenyu Pastor Michael Rugube Ngwaru weshumba tobva paTokyo apo pamurewa apo. Tinotenda chaizvo kuti munesu nhasi. Amen. Indon the Charles N. Makombe, ndiri mubarwe Nyanguru tendera vanhu chimwe nemuromo. Ndinotenda Mwari. I've just turned 82 last Sunday. Ndinopinda pachisangano rinonzi the Grand Church, the only church with a surname. Ndinomukwazisai mose wateereri nesabata rino. Amen. Amen. Mufaro wangu kuva nemi vatariri nevateereri. Ndinoitwa Pastor Obert Mudzengi. Ndiri mufundisi ku English speaking district ndinosanganisira Mount Pleasant neAvondale. Chishuvo changu kuti patichange tiri tose tichadzidza zvakawanda kubva mushoko raMwari. Amen. Yes. Ndinokuchingamidzai vateereri. Ndinoitwa Dr. Hleza. I am a certified nutrition counselor, lifestyle medicine consultant, and naturopathic doctor. I am currently working at the Adventist Lifestyle Center as the Lifestyle Center Manager, an initiative by the Zimbabwe East Union Conference to have a Lifestyle Center here in Zimbabwe. I attend church at Arcadia. Thank you. Amen. Amen. Yes. Toda kutenda Mwari nenguva yatipa yekuti tidzidze, and we want to welcome our viewers. Zita rangu ndoitwa Munyaradzi Mutema. My district pastor is Dr. Mudzengi. I fellowship at Avondale SDA Church. Amen. Amen. Toda kukukwazisai vadiwa vateereri.
Zita rangu ndoitwa Adin Momba. Ndiri mufundisi wezvemabhuku, kufambiswa kwezvemabhuku. Mamwe acho atichange tichitaura nezvawo paprogramu ino ane chekuita neutano hwedu, anotisvitsa pedyo naMwari, mabhaibheri kubva kuvana kusvika kuvanhu vakuru. Ndo kubasa kwedu. God bless you. Amen. Tinotenda haiwa dare rakasimba chaizvo. Rakasimba. Yeah, ndinoitwa Gospel Mudoni. Ndopindira paMandara Church. Ndinobva kwaRusape kunyika Nyoro. Now tinoda kutenda nemima views. Ndimi munoita kuti chirongwa ichi chirambe chichitraya kuti chotsvagurudza kuti nyaya idzi todzifambisa zvakaita sei. Kunyanya nyaya yatoda kugarira part 2 yemurume atishungurudza nekuda kwechivegetarian. And because of the questions neimwe mibvunzo yakanga irimo muvanhu yabva ita kuti titaure pamusoro pekuti izvo is it an issue of health or salvation? Ndiyo nyaya yatida kunge tichitaura pamusoro pezvavo. Toda kutenda zvakare kune vanga vachiuyawo inbox vachivawo nemibvunzo yavaibvunza. Mwari vakuitirei zvakanaka. Ndo zvinoita kuti titambe tichidzidza tichibetserane. Dare rino nhasi rakazara rine madokta chumba rakazara dare rakazara nemaelders. Titraya kubetserana panyaya yekushungurudzika kana kuti panyaya yechivegetarian, panyaya yehealth reform. Saka tichada kudzidza pamusoro pekuti health reform chinyi, zvinombofamba sei. Is it a matter of salvation? Is it a matter of lifestyle? Ndo nyaya ichange paichanyatosimbira mukudiscussa. Uye pane pamwe nyaya yekushungurudzwa kwemurume uyu, pane pachada zvakare kuti panyatsotsanangurwa nemaonero vamwe sekuona kwavakaita pavaiterera chirongwa kuti murume uyu tingamubetsera sei pakugadzisana nemhuri yake. Tichada kudzidzira zvakare pamusoro pekuti Ellen G. White vanonyora pamusoro penyaya iyi vachiti kudini, uyezve zvigotibetsera sesangano. Saka regai nditange taverengerwa Bhaibheri. Vhesi redu rekutanga tichaverenga kuna 3 John chapter 3 John verse number 2, and then ndopa Dr. Mdzengi votitsanangurira. Inoti, beloved, I pray that all may go well with you and that you may be in good health, as it goes well with your soul. Yes, Doc. Vhesi inongobudisa pachena kuti Mwari havangoshuviri kuti vanokura pamweya chete, but vanoda kuti tikure pautano. Mwari wedu vari holistic. Havangoti kura pamweya zvimwe zvakafa. Vanoshuvira kutona tichifara, mungava mumarelationships, vanoshuvira kutona tichikura, mungava mumabusiness atinoita, muzvinhu zvose. He is happy when we are happy in all aspects of life. Amen. Thank you so much, Doc. Nekutitsanangurira. Now regai ndibva tatongopinda panyaya totenda pana Dr. Charles. Doc, health reform zvinombobva kupi, zvorevei mukati mechikristu chedu? Tongonzwa health reform, tonzwa kuti vegetarian, vegan, zvinomborevei? Tinogona kunge pamwe tikutorasika kutaura kuti vegetarian, but tichida kutaura kuti health reform, tichida kutaura health reform totaura vegetarianism. So how do we chimbotitsanangurira kuti zvinombofamba sei? Alright, takatarisa musoro wenyaya watinawo wokuti murume atishungurudza nechivegetarian. You will find kuti musoro iwowo pachawo une watingati 2 topics in it. Yokutanga yokuti murume uyu ane a compulsive disorder yainayo, as far as understanding my personalities, kuti munhu ane a personality yake, an individuality yake yainayo, which cannot be imposed on another person. Then yechi-2 the vegetarianism. What is vegetarianism? When you look at vegetarianism, we are looking at a diet approach in a different bato akasiyana ari mukati mayo, ekuti tinogona kuti umwe anogona kuchuza kuva ovo-lacto vegetarian, umwe anogona kuchuza kuva pesco vegetarian nodya hove, umwe anogona kuchuza kuva flexitarian,
anoti inini musi wemanje chete ndopasingadini patisingadyi nyama, then vamwe vanenge vari mavegan. But tikada kushandisa kuti rekuti vegan rinogona kusatibudira zvakanaka, nokuti tiri pavegan ipapo muchaona kuti vegan pachayo ine zvimwe zvinhu zviri mairi zvisina kutonaka, zvakaita secoffee is vegan, tobacco is vegan, masoft drinks are vegan, but they are not good for health. Ati masipata kaizvo. Saka isusu sesangano tinoshandisa word rinoti total plant-based vegetarian kana kuti wholesome plant-based vegetarian. Asi takuda kuzviti tichizvidondanisa nehealth reform, tichaona kuti vegetarianism kapenga kadoko doko kehealth reform, nokuti tiri kuti health reform, utano hwagadzirudzwa, kureva kuti pamararamiro edu pane zvimwe zvanga zvisiri kuendeka zvakanaka zvakuda kuti tichigadziriswa. Saka zvandava mukristu nhasi ndizvonai, ndanga ndiri kudya tingati nyama dzisina kuchena, unclean meats, ingava poko nezvimwe zvakadaro, ndasiya. What have I done? I have done my first baby step towards vegetarian on the aspect of diet chete. Saka munhu anogona kutokurawo as far as what that aspect is concerned, yediet achizosvika kunana overlapped nezvimwe zvichidaro. Asi health reform yakapamhama, kutoita exercise chaiyo, that's health reform. When one makes use of water, kuti ndoziva kuti umwa mvura, adequate exposure to sunshine, kuzvidzora, kutotenda kuti kuna Mwari, ndovimba nokuti kuna Mwari, kuwana nguva yekutozorora, zvese izvozvo zvinobatana pahealth reform. Kutoziva kuti ndinopfekawo hembe zvakaita sei, handimuri kuzviona kaizvo, izvozvo zvinobatana pahealth reform. Saka kana taibatanidza yakadaro, tikangozofunga kuti chivegetarian health reform, tinenge kutoti health reform iri deformed, nokuti tiri kuti maybe tinongoita focus on kapenga kamwe chete, tikazoenda manje panyaya yekuti nyama kana kuti zvingadyiwa tiri pavegetarian ipapa, muchatoona kuti that's almost comprise 1/8 of what the diet aspect is. There are many other principles and facets dziripo dzatinogona kuita focus upon other than kufocus panyaya yenyama. Zvimatombo zvidiki asi gomo guru is health reform. Okay. Yeah, thank you Dr. Charles. Rigendende pana Elder Mutema. So toda kutenda Mwari for giving us this opportunity to learn and to discuss vhesi ratsanangurwa na Dr. Mdzengi. God's ideal for us is that we are health in totality. Mwari kana achitaura nezveutano, he is worried with every aspect of our life. Takatarisa kuna Genesis 1:26, Mwari anotipa the gift of life, anotipa again the gift of his image. So the health yataverenga iri kuna 3rd John, it's talking of the life that God gave us. It's also talking of the image yatakapuwa na Mwari. So I really liked what Dr. Charles mentioned. Kuti nyaya yezveutano, it's not only centralizing on the aspect of meat to meat or not to meat, but God is worried with the health in totality. Going back to the part 1, patai tarisa nyaya yemurume ashungurudza muri, ashungurudza mudzimai nenyaya yechivegetarian. God's ideal is that we look at the root cause. The cause might not be vegetarian or not vegetarian, but there are many factors that are there when God is talking about health. Saka murume zvimwe ari kutyora mimwe mitemo yaMwari, zvimwe murume ari kuita upombwe, zvimwe murume ari kuba, zvimwe murume ari addicted to pornography, zvimwe murume ane depression, zvimwe murume ane financial issues. When God is talking about health, he looks at all these things because health is very holistic. It might be unjust for us just to point one thing and we make it the definition of health. But it is also important for us to look at that thing, which I really thank God kuti ndosaka tiri pano, to look probably at a particular thing. But I like introduction yapo ya devotion and the open remarks from Dr. Charles. Yekuti mumaziso aMwari, health is holistic. And this is why the Bible said, God is saying,
I wish above things that you might prosper in health, even as your soul prospers. Amen. Thank you so much. We go to Doc. Your opening remarks on the health reform. In my view. Oh, thank you very much. Say, yeah. Basically, muchaona kuti pakatanga sangano redu nekudaidzwa kwaitwa my white muofisi yechiprofita. Vision yavo yekutanga vakaipuwa muna 1844 muna December. Zuva racho hapana akarirekodi, hatizi kuti wanga uri musi wechingani. But pavakapuwa vision iyi vaichengeta svondo, uye zvakare she was 17 years of age. Vanototsanangura kuti I was weak, I was feeble, and vaifenda nguva zhinji. Saka remedy yava vakapuwa ndeye kuti zvikuitirei nani munofanira kudya nyama yakawanda. Saka she was a heavy meat eater. The other thing also about here, pakauya message iyi, vaiva ne-nervous conditions zvokuti vaikonewa kudira pamwe zviri muketera mukapu yavo, vaitodirirwa nemunhu anga ari pasaiti pavo. Saka vaiti ndikadya nyama yakawanda zvai-alleviata situation yavo, zvoita nani, but it was only temporal. But nekufamba kwenguva pavaizviita izvozvo, she would get weaker and weaker and weaker. Saka muchaona kuti pauya vision iyi vava vasati vava nezvimwe zvokwadi. Chokwadi kuya kwachinoita kwatiri chinouya chiri progressive, hachiuyi as wholesome, chiri chese one time. Even Jesu anototi pane zvizhinji zvadaida kukudzidzisai vadzidzi vangu, asi dei ndakakudzidzisai maikonwa kuzvitakura zvose one time. Saka muchaona ndo kucontext yakauya health reform message yedu. Saka muchatoona kuti nguva idzodzo kubva muna 1844 James White aitoti aparidza aigona kupuwa hafu yenguruve achitendwa, onzi indai munodya nemhuri kumba. Vana Uriah Smith vaiti vaparidza abuda panze onosuta fodya yake. Muna 1858 kwakaita umwe murume waitofamba mumachechi achidzidzisa kuti poko haina kunaka kuti idyiwe. Mai White vakatomunyorera vakati keep that truth to yourself. But muna 1863 June 6 ndo pavakapuwa vision yehealth reform. Kobva vaudzwa kuti vachidzidzisa sangano kurega nyama in general, but in particular kurega nguruve. Pakabuda nyaya yekuti tobacco haina kunaka, vana caffeine havana kunaka. Saka mai White vanoti chokwadi ichi handina kuchidzidza kana kuchitsvaka, but ndakaita chokupuwa naMwari kuti ndidzidzise vanhu. Then vanobva vataura kuti pandakanzwa chokwadi ichi ndakabva ndatorega kudya bhata, ndikarega kudya nyama yenguruve, ndikarega kudya katatu pazuva. Vavoita system yemamiro mangani maviri, chokwadi chadini chauya. But vava nemakore 82 ndafara navamakombe vati he is now 82. When she was 82 she wrote and said kuti I am enjoying better health now than I was in my early days. When she was now 82 vakutevedzera zvinhu izvi. But mukacherechedza zvakare, it was not an easy journey for her. Vanotonyora muCouncils on Food and Diet kuti nguva yavakarega nyama she would like feel like hungry, vava nemacravings ekuda kudzokera kwairi. Chimwe chaivanetsa zvakare ivhiniga, vava netemptation yekuda kuisa kavhiniga, but vavozva kuti no hazvina kunaka. But it was tough for her, it was a temptation. But at the end of the day she managed to conquer it. Saka nyaya yechokwadi
iri progressive. Amen. Chokwadi chinouya progressively even kuna mai white nekumapioneer edu esangano remasabata zvakauya ine progressive manner kusvika patiri iye zvino. Thank you so much, Doc. Ndofunga mabata Ellen G. White writings ofuchi ndo patienda pane imwe mibvunzo yanga ichibvunzwa nevanhu kuti zvinomborevei pazvakanyorwa izvi. Maquotation aya, where is it coming from? What does it mean? Nekuti pamwe pacho tinogona kuva mudonha ane maonero andaita zvinhu uye ane maonero ake. Saka dare toda kuedza kuti tidzokere zvakare kuvateereri kuti no paya zvinomboreva zvakati, so that maybe tingava nepfungwa imwe chete. Regai ndiende pana mufundisi. Inini ndoda kutenda chaizvo kuna Dr. Charles na Elder Mtema na Dr. Mzengi nepfungwa dzabuda pachena. Eyo, I will be very honest. Amen. Eyo ku ma 1980s till ma teenagers wesus. Eyo achangoburwa and what have you. Tichitanga kunzwisisa chinonzi chisabata and what have you. Tichinzwa nezve health. Kana munhu aitiye health reform nguva iyoyo kanzwisisiro kedu isusu kaiwa kekuti ndikaachivha kusadya nyama ndatowa muhealth reformer. Saka the goal muchaona kuti yema early pioneers akagamuchira zano rehealth on the African continent. Wazhinji the main goal was ndikasiya nyama ndikadya ichi nechichi, as long as nyama isipo ndamu health reform. Saka I think imwe nyaya inoda kuti inyatso clarifywa. I know Dr. Charles mazvitaura zvakanaka and whatever, but hatimbotsanangurei warai when we say health reform, what are we reforming? And I think ndo pane hondo yakawanda yevanhu kuti they don't quite understand. That's why diet becomes reform kwavari. Maybe we may need to separate the difference between health and the diet, and so that it comes out neat. Okay. More brain one. All right. Muda kupindura apa. No, ndoda kueda pamvunzo. Okay. Ndoda pakuvarume avo because zvakabvawo futi contributions evanhu ndizvonaka. Chekutanga ndechekuti toda kuti varume ava vaburitse pachena kuti is it a spiritual issue? That's point number one. Is it a salvation issue? Point number two. Or is it a lifestyle? Because kanda kubata lifestyle, pfungwa yangu yabva yaenda kuLoma Linda in California, in San Francisco, is Kira Point, where they've taken this health message as a lifestyle. Get the point? Where many people warikoko vanorarama over 100 years. Is that correct? Yes. So no doubt watsanangura kuti is it a lifestyle? Is it a test of faith? What is the purpose of health? I think ndo borubai. Andika purpose yacho health imbori tawanzwa yedu muBible. But toda kuti varuma wapinde mazviri. Kuti is it a test of faith? Okay. I think that's where the problem many people are. Ndotenda zvataurwa na doctor wabva wabata zva Ellen White. Because vazhinji vanongobata ka one verse or ka one one statement ka quotation obva amhanya nayo farika zvakaita babawa wapinza mhuri yavo mu situation yekuti havachanzwa kunyatsoona kuti taakurarama sei. Is what I mean. Washungurudza mudzimai because akabata ka statement kakataurwawo nemumwe ari muchechi ndo kaakamhanya nacho kumba akabva asvika akati mese ma-vegetarian. Okay. So maybe ndo pane nyaya wateereri vari kuteerera part 1 ndo pakataurwa naHumba vachiti hazvinei neruponeso. That statement on its own really needs a lot of clarification. Tiende pana Elder Mtema. Maybe you can try to answer that. Thank you, Pastor, for the question. I think that's a clear question, and that's a very important question to say
is diet equal to health? Is it the same? And I will be blunt with you, Pastor, to say no, it's not the same. Diet is part of health. Okay. Diet is not equal to health. Okay. Yeah. So when we study the Bible, the spirit of prophecy and science, we even talk of the laws of health. Okay. And when we follow these laws of health, one of the laws of health is diet. So we talk, us as Adventists, we talk of the 8 laws of health, where we have diet or nutrition, where we have exercise, where we have water, where we have sunshine, temperance, air, rest, and a trust in God. So these are the laws of health, and surprisingly or coincidentally, Pastor, even science today is testifying. Though they can give these 8 laws of health different names, but science is testifying that diseases, all diseases, they emanate from the violation of the laws of health. So when I violate any of these laws, including trust in God, scientists, neuroscientists are recently, they've recently, by recent I don't mean this year, but in these past years, they have realized that when we are depressed, when you don't have a higher power, you will not trust you are prone even to things like cancer, things like, you know, many diseases. Yeah. When you don't have a higher power that you trust in. So when we look at diseases itself, actually the right definition of disease is a violation of the laws of health. And you know, us Adventists, we had this truth from years ago. And scientists today are affirming that any disease that you pick is caused by the violation of the laws of health. So to answer you directly, Pastor, diet is not equal to health, but diet is part of health. Saka, munhu ari kufollowa the right diet, anogona kurwara. But ane the right diet. Why? Because there might be some other laws that are broken. So someone might eat right, do the right things, but not having a higher power that he or she trusts in. That person can have stress, though that person is eating what is right. So he can be a vegan, he can be a plant-based, but when he's not taking water, he's violating the law of water. He anogona kurwara because there is a law of health that has been violated. So on that question, Pastor, to say, is diet equal to health? The blunt answer would be, no, diet is part of health. Health includes a number of things, and that's why we have the laws of health. And like I said, when any one of these laws is broken, cancer can be caused by one of these laws of health. When you are living in an environment that doesn't have proper air, when you are not breathing, it can be one of the causes of cancer, not particularly diet. Though diet constitutes a lot of factors, but the pure science, even from the Word of God, when you violate any laws of health, it can cause disease. So reform this concept, health. Now I understand health and the 8 principles, 8 pillars. 8 laws, yeah. So when in the Adventist church circles, we say health reform, is it our way back to these 8 pillars, or what does it actually mean? Yeah, so when we are talking of health reform, Pastor, we are saying of these laws that govern, remember, Pastor, God works with laws. Yes. You know, the law of gravity. No matter how spiritual you are, makajamba Pastor munodzokera pasi. No matter how righteous you are, if you don't eat, you become hungry. God operates with laws. You know, Maraka set laws, even in the physical realm. So health reform is a concept that God wants to put us back to health. But how does he put us back to health? We need to go back to obedience of the laws of health. Amen. So it means you've understood my questions, isn't it? Yes. It can be answered. Yes. Can you begin? Okay, fine. Maybe Dr. Charles would just want to make an addition to what he said. Yes. Pane zvavataura izvozvo muchaona kuti tichiti diet tiri kutarisa bioavailability of nutrients achawanikwa kubva pazvikafu zvadyiwa. Saka patiri kuzoti health now, mubvunzo wabvunzwa napastor, tichitarisa definition yehealth, it's not the mere absence of symptoms. Asi tiri kuti munhu ngaange ari holistic
spiritually, mentally, physically and socially. Saka chinhu chakaita sekuti toti exercise pachayo. Munhu ukaita lack that exercise in your life, physical exercise of the body, zvichireva kuti appetite yako can be affected. Zvichireva kuti digestion yechikafu chawadya can be affected. Ukatadza kurara zvakanaka, zvichireva futi kuti assimilation kana kuti kuti nutrients aya apinde muropa azoshanda onobata ndarira dzinofambisa magetsi omuviri anoita kuti tifunge zvakanaka uye neurozvi hunofanirwa kuwanawo manutrients anoenderana nawo kuti urozvi hwedu udini hushande zvakanaka. Panogona kuita a deficiency. Saka kana tichiti diet nehealth tozoti pane reform, tiri kuti isusu pamararamiro atiri kuita diet kangoriwo kachipenga kereform, but the synergistic effort yekushandidzana pamwe chete zvakadini zvakanaka. Pareform papa kuzviunza kuti tichizvirarama zvichienderana zvakanaka. Izvozvo zvekuti munhu akadya hake zvadya zvakanaka asi zvimwe zvese asiri kuita anogona kuita dambudziko. Sera takaona chero pana Samson kuti iye Samson akapiwa naMwari kuti anofanirwa kubva achiri munhumbu yamai vake kurarama sei nekudya sei, akazviita asi zvimwe zvaanga asingaiti zvakazoita kuti anga ari munhu akasina kufamba munzira yaMwari, but at the end he got back to God. Yes, mfundisi. Then takubva tangobatanidza nenyaya yabvunzwa naumba, the issues to do with health and salvation. Is it sin? Is it a sin? Okay, thank you very much. Yes. Or it's a lifestyle, or it's a whatever. Mukacherechedza the first diet yakapuwa munhu chitema chisati chauya, wakanzi anofanira kudya mafruits, magrains nemacereals generally, ndozvo aifanira kudya. Saka mutheology vanoti kune inonzi law of first mention. Pakarehwa chinhu pekutanga ndo parehwa zvakanyanya kukosha pamusoro pacho chinhu ichocho, kureva kuti that is the best diet. Right. But nekufamba kwenguva pakauya chitema. Chitema chauya Mwari vakatiwedzerai ma-vegetables. Kureva kuti patova nesome change. Then after that kobva kwazoita flood, kobva yaparadza ma-plants nei Mwari akati you may now eat these clean meats. Dzinobva dzazotsanangurwa kuna Leviticus 11. Saka muchaona kuti kana tichitaura zvevegetarianism, tingangoti vegetarianism is a policy, but principle inyaya yehealth. Ndo chakanyanya kukosha utano. Moses anosvika pagwenzi raipfuta but risingatsviriya, onzi bvisa shangu dzako. Right. Saka muchaona kuti principle irreverence nekuremekedza Mwari, but policy application yeprinciple iyi mumiddle east waitaridza reverence yako nekubvisa shangu hazvichaapply kuti munhu wese kwese kwese kana wava kunamata kana kusvika panzvimbo tsvene bvisa shangu dzako udzisiye panze. Saka vegetarianism is a very good policy, but principle iri pahealth. A principle is that which is true for all people in all places and all the time. But policy yava application yeprinciple. Saka kana chinhu chiri true for all time hachichinji, chitema. Saka kana munhu akati ini ndiri kudya nyama yakachena pamwe gwai kana huku kana mbudzi, hatingamuti ari kutadza. It's good, but it's not the best. Saka choice yemukristu is not between bad and good. You need to move from even good to better to best. But ukasvika pasituation yekuti you don't have the best, you may go to the good. Like my white after 1863, vataridzwa vision, vakati ini ndakamira
kudya nyama nenguruve yavaisidya but vanotaura pamwe voti I would have a little meat after 1863 macircumstances anga akasiyana nguva iyoyo kwakusina mafiriji kwakusina mafreezer ekuti maigona kupreserva mafruits nezvimwe zvakadero and uye zvakare kwakusati kwava nedevelopment yatinayo iye zvino and vaiitinerata vachifamba saka vaigona kusvika kune dzimwe nzvimbo kwakusina masubstitutes zvokutoti vaitoti the good, even though it's not the best, I will eat a little what? The meat. A little meat. But now 1894 panenge camp meeting, my white vakazoti ini, I have made the decision that I will not put any meat into my body. And chazoisi patafura yangu camp meeting yeku Brighton, vavari ku Australia. Kuva vatoita pledge. Then mune dzimwe tsamba dzavo dzavakanyora, I think it's letter 67 vanobva vatoti vachinyorera mwana wavo tsamba vanoti izvozvi hatichatengi any meat hatichasaving any meat inouya patafura pangu kana kudini ende tatotengesa huku dzose, we have sold all fowl kuti titenge mafruits but mukazvinda kuma 1907 vanotaura pamoti paivakwa I think Avondale College kuAustralia but papa ne shortage yechikafu kubva vanyora mune imwe tsamba iyoyo 67 zvakare vakati kumwana wavo kana mukawana hove dzakaomeswa tumai kuno kuti tiseve vanhu avachi chikafu kureva kuti pavakati ndabvisa all flesh fish yakasara but muministry of healing now kuma 1908 kokuvonyora vanobva vati munogara hove munzizi muya umo nemhaka yekuti zviri kusangana nesewage dzinobva mumaguta nzvimbo madziri kugara muchina kunaka hove dzatopolutwa nadzo vavo tofananidza hove idzodzo nenyama saka muchaona kuti pane pavaimbodzokera kukanyama vodya mbijana kwozoita pamwe vakati no izvozvi ndamira kusadya zvamuchose saka muchaona kuti principle huru is health. Then the second thing which comes inyaya yekuti vegetarianism is a very good policy that promotes health. So we have to choose between what is better and what is best. If the best is not there, you can go to the other. And the dzimba dzavaishanyira my white vaitaura kuti the members were so poor kwakusina mamotelo akawanda vavasinga afford pamwe kupinda mumahotera aidhura but vaitongowana imomo musina chimwe chikafu kwakusati kwava nemaots aisatengeswa aipuwa kumafamasi sechinhu chinorapa then dovi rarisati ravako rakazotouyana na Kellogg ndiye akainventa dovi kuti rivepo akatanga kurigadzira zvazvisati zvavako zvose izvi kwakusina marestaurants akawanda ekuti unogona kungobuda wotototi ndanotenga vegetarian pizza yangu panguva iyoyo saka waitogona kutoti kana ukasatodya nyama iyi hauna chimwe chekudya ndopavainoti I took a little meat saka pane musiyano pamusoro peprinciple policy. A very quick one. Yes. Yes or no, isn't it? Yeah. Okay. Is it a salvation issue? Is it a lifestyle? Is it a test of faith? Mongoti yes or no, motsanangura a bit of that. Because those ones would you know. Okay, thank you. It's not a test of faith. Yes. It's an issue of health. There is actually a quotation here, my white, Pawanoti, you need to abstain from meat. Not because it's a sin, but it's helpful. It's neutano. It has nothing with the spiritual. Saka, utano wakanakira zvakare your spirituality. Since Mwari vachida kuti uve holistic because health reform the main purpose of it is fitness for witness. So if you are not fit, you cannot witness. You are restricted. You cannot do anything. So the aim ya Mwari ndeye kuti be fit. Yes.
kana health message yanga kwauri haisi yokufamba uchibhosta uchitine mamuscles ndakasimba handina bp handina chakati. The purpose for it is for you to witness. If you are not witnessing whilst you are health, it doesn't help you. You know, Hitler was actually a vegetarian. Even the devil does not smoke. The devil adyi nyama anozoti haina kunaka. Because ane mission yake yaari kuda kuachieve, and it needs him to be in full health. Amen. Saka nesuwo tine mission. We need to be fully healthy for us to achieve that mission. Hey, Yes. and you need to be fit. Yes. For you to be a witness. Yes. I like that one. Pastor Momba. Amen. Yeah. Thank you so much. Taura ndisati ndataurawo. Maybe chimwe chatinga appreciate from these guys. Chavabuditsa chisiri kuzikanwa nevateereri vedu. Elder Mutema vabuditsa issue inokosha yekuti it's very true. Someone anogona kuva muvegetarian, but munhu iyeye achirarama upenyu hwekutyora mirayiro yaMwari ari muvegetarian. Anogona atori muvegetarian. That's why you see kuti like mibvunzo ine vanhu vamutema, not this one ipart 2 ndiye kuti why is it mavegetarian vane hasha. You understand? Why kubva padiscussion papart 1 unenge uchiona the way yavari kutaura nayo zvichireva kuti kwandiri vamutema issue yevegetarian, kuva muvegetarian hazvireve kuti munhu aponesiwa. Ndo pandiri kuya vamudoni. Okay. Kuti zvatiri izvi chitema, kwete kuti takadya nyama kuti titadzire Mwari. Chitema chakapinda panyika inoi chiri kuita kuti tive nebehavior yatinayo. But issue yehealth reform ini ndichiitora iri kuuya papfungwa yekuda kutibatsira number 1 utano hwedu isusu. Mamwe maquotation andandichiverenga makusenano vamudoni anga achiti health reform mukoma iyo pachezvayo tikaitora the way yayataurwa nevaruma inotibatsira kugona kuappreciate zvinhu zvekudenga. Health message pachezvayo kuzvidzora, nokuti imwe quotation inoti munhu akatadza kuzvidzora pamadyiro machances ari high ekuti anogona kutadzawo kuzvidzora pamirayiro yaMwari. Saka zvatinodya ndosaka bhaibheri mukoma the way andino understand inoti zvamunodya nezvamunonwa ngazviitiwe kuti zita raMwari rikudzwe. Saka chese chiri kupinda musystem munomu tiri kuunderstanda kuti kudii muviri yedu itemberi inofanira kugarwa namweya mutsvene. Iri pfungwa yandiri kuisa yekuti kudii yandoda kuclarifya ndiye kuti we are not being saved nokuti tava mavegetarian. Hazvisi zvinoponesa munhu, asi zvinobatsirawo munhu kugona kuappreciate zvinhu zvekudenga. Saka munhu kuva muvegetarian hazvirevo kuti munhu iye haasi mhombwe, nokuti mavegetarian acho vari kutorambana. Ndizvo vamutema. But zvinhu zviri kuda kutibatsira nei imwe pfungwa inowiswa inoti health message yakafanana nechigrade chiri kuprepare evangelism kuti vanhu vagone kuappreciate zvinhu zvekudenga. That's why you see ministry yaJesu ini ndakaitarisa ari kutanga nekurapa nekuponesa nekusunungura utano hwevanhu. Vanhu vakasungwa naSatani, zvakaoma kuti munhu anamate Mwari kana utano hwake hwakasungwa. Izvozvo zvinotoremera mhuri. Even vanhu vari kutambudzwa nemweya yetsvina zvinovaremera kuswedera pachigaro chaMwari. Saka ministry yaJesu yekutanga ndiye kusunungura utano hwakabiwa naSatani muvanhu, kuitira kuti isusu tigone kuappreciatawo
vhangeri ramwari. Okay, maybe I also just wanted to correct ndobva ndawo tigadzirisa because maybe maybe ndozvamuri kutofunga zvandiri kufunga kuti pane pamataura let's look at both extremes because the vegetarian I'm sure is also and a non ari kudya nyama neari kudya nyama vese vari kurambana. We put a balance on it. Yeah, before we get there, Sadari, I think paitaka statement kanogona kulabela vamwe vanhu negatively. Okay, kuti iko ma-vegetarians ane hasha. I think it's a bit offensive on some people. Yeah. Ndosaka kunozopatika kwane part 3 because data ungetaita stigmatize ma-vegetarian. So I think Mr. Chairman ipapa toda kuti tipadini tipa clarify tipa ngwarire kuisa vanhu mubasket then tovatati vanhu vese ava vanodai. Kune ma-vegetarians ari sober, kune vanodya nyama vari sober, kune vanodya nyama vanopenga, kune ma-vegetarians anopenga. So I think let's not label people. That's ndinoenda kupinda panapa ndichitaura kuvateereri. I think panel iri kutaura panapa iri kutaura kuna vanhu vana afforda, if I may put it that way, those who can afford afford what? A vegetarian food. Okay, ndo pane mumwe mubvunzo wenyu ipapapa ndibva matoutaura wekuti because pane pada clarify again pamakataura nyaya yekuti vegetarian food inodhura. Yeah, inodhura but hazvidhuri. From where people because zvinhu zviri kubuda sekunge vegetarian is for the rich. Is it for the rich? Yeah, I think or it's for everyone. Yeah, panoda kuclarifyiwa. Because there are many ways, there are other things. Maybe the doctor would then come in toona kuti zveshuwa izvi zvinodhura here, as what the good elder is saying. You remember what Pastor Ngwaru says, kuti unenge usina ma-almonds, unenge usina izvi, unenge usina nzungu. It's a variety, isn't it? But question iripo chayo ndeyekuti if varume ava they are sincere, vari kumamisha hatisi kutaura kuti vari kumamisha mungadye chii chinosupplementa nyama, because they don't eat meat always. It's what I mean. It's not available. You get a point. But even if it is not available, what is that they can eat kuti wawe neutano hwakadini hwakanaka? Haringangowo chete sadza every day. Uyu Pastor Momba akatomboti unotenga machangi 20 kg haina kana anything. It's not, get a point. Wakudya nemazai wakudini. So tibatsire. You know what I mean? So that cover the whole area. Wari muno ne wari kumamisha, and taking into consideration of the economic problems that we have globally. Let me start with Dr. Charles and then maybe through you, Chair. Before because this is now a new issue. Before I wanted to comment on the spirituality. Thank you. We might do injustice if we don't dig deeper into that. But is it related to our spiritual lives or our salvation? Tafarira nyaya yataurwa na Dr. Mzengi yekuti God is worried with our health. Yes. And pane chimwe mambovunza elder kuti is it a sin? You know, maivunza yenyu in passing. But ndoda kuti tiite mamwe maonero ekuti pane imwe nzvimbo poanotaura achiti if we know what is right and we don't do it, it becomes a sin. If we know what is best for us and intentionally we don't do it, the Bible says it becomes sin. If I know that I should intercede for him, I should pray for him, and intentionally I don't do it, the Bible says it becomes sin. On that vein, I want to say, pane vanhu vari kumusha vasina zvikwanisiro. Some are not even educated. Mwari haasi munhu, Mwari haana kuipa zvekuti angati uyo ari kutadza nekuti haana zvikwanisiro. But tine vanhu vakaita saElder Mukombe
vanogona kunge vane zvikwanisiro zvese to do his best. He has an opportunity to rest well. He has an opportunity to drink water. He has an opportunity to exercise. He has an opportunity to eat the right things. And he just doesn't do it. Bible, if you know what is right and you don't do it, that can become a sin. Principle iripo iri nyaya yeobedience. So to answer directly, to say, is this issue spiritual? Nyaya obedience is spiritual. Once we detach this issue from spiritual, from its spiritual implication, I think we might be doing injustice. Okay. Because God is talking of obedience. Ndafarira matauriro aita Dr. Mzengi kuti the issue is not about whether it's good or bad. The issue is, have we done our best even in our circumstances? Ndafarira pawataura paEllen White kuti aisvika pekuti the best pano kunyange ndakati handichadye nyama, but the best for me to take care of this body temple is to take fish. She is reasoning. Panengwe nzvimbo, even Ellen White says, the health message, it calls for reasoning. Just to reason, it calls for common sense. Kungoti ndiri panzvimbo ino, ndoita 7 days here nekuti pangori nemazai nemukaka. Ndoita 7 days ndisina kudya here. Or I'm going to take the best available food that is there for me to take care of this body temple. So pfungwa yangu iri pakuti che, nyaya iri pa-obedience, that God wants us to take care of these body temples. Okay. Paul anoti, we glorify God through our bodies. And 1 Corinthians 3:17, pandinoiverenga hana yangu inogara ichirova, because inototi, he who defiles this body temple, God is going to destroy. So anyone who defiles this body temple, God is going to destroy. If we then say that issue is not spiritual, we might be missing it somewhere. Okay. Because the verse is saying, he who defiles this body temple, God is going to destroy. Okay. I think it Thank you. Futika. Not that I know it need. And I subscribe to what Elder Mtema is saying by underlining Kuti, the sin is not in the meat. The sin is in the context. Yes. Okay. The sin is in the context. Tsanangurai kumaviewers edu. Kana Mwari akandipa zvikwanisiro zvose zvekutedzera 8 laws of health, ini ndodecide kuti handidi ndakuda kurarama semararamiro angu based on my test. That is disobedience. Thank you, because literally uri kuseka Mwari kuti makandipa asi siyana inenga zvasiyana nambuya chimuti vasina knowledge yacho, vasina my exercise, vasina she does the only thing chaangadye maybe ihuku iri padhuze navo ndo the only protein iri padhuze navo, because kumwe kwese hakuna. Saka context yambuya chimuti inogona decide the obedience yavo, necontext yangu inogona decide the disobedience yangu. So at the end of the day, eating meat has nothing to do with sin, and eating meat may have to do with sin. So based on Mwari wakatikomborera sei, and how much are willing to obey the counsel of God. Dr. Mzengi. I thought no, thank you so much, Pastor. So this is the, I've had lectures on this and talks about this, and sometimes people put you in a corner. Is it a sin or not? Exactly. And I like how Pastor said it. Mwari haasifuye kusanzwisisa our context and our situations. Amen. To him who knows and doesn't do, it becomes sin. Exactly. But God understands our Hallelujah. Circumstances. Hallelujah. Ndo patanga tichiti ndikauya kumba kwenyu Elder, ndikaona muchimwa mazoe orange crush, it will be evil for me to assume that you are not doing your best. There are some people who, when they see people drinking fizzy drinks, they are quick to say, this person is not a reformer. Yes. What if that person in that Mazoe orange crush, she or he is doing her best? When we actually dig deeper into this issue of even vegan, when scientifically, those who have desist from meat, they are supposed to desist from sugar. Because the issue of vitamin B12, I know it has been asked a number of times, the issue of vitamin B12, science shows us that those who don't take meat but taking sugar, they're actually doing more harm. So when we stay away from meat, because sugar affects my receptors are not vitamin B12. So
when I then see him taking sugar, me with all the knowledge, I'm not supposed to judge him. Yes. But why is he eating sugar? What is he? What if it's the only sweetener available to him? To him, yeah. So that's why I wanted to highlight. No, thank you for that. Yeah. We cannot just say, I saw him eating chicken, therefore he's not a reformer. What if this is the closest thing to him? Yeah. To being healthy. Yes. You know, this is a journey. Health message, it's a journey. Amen. And some they'll take 6 Amen. months, some they will take 6 years, some they'll take, this is a personal journey. But I like what Pastor says, the issue of obedience. God understands our context. What is wrong is when he has all the information and he has all the resources, he decides not to obey. Yeah. That then becomes serious. Exactly. Dr. Mzengi, ndobva ndayapa naDoc Charles. I also want to highlight issue yekuti the issue of vegetarianism or not eating meat is not a test of faith. Amen. You cannot sit Amen. a church board Yeah. and say, because this person is eating meat, then they are not a Christian. And Those they cannot are preach. kuti test of faith, or you can't preach because you are eating whatever. Okay. That is what test of faith is. But pakujaja kuti munhu uyu nepa situation yaari waikwanisa kuita zviri nani, izvo hazvisi musimba redu sevanhu, zviri mumaoko aMwari nemunhu wacho. Exactly. Yeah. Because judgment iri pakati pako iwe nani naMwari. Mwari ndiye anonyatsa kuziva kuti unokwanisa kuita zvakati nezvakati nezvakati, but wakakoniwa kuzviita nekuda kwehoni. Chishuwo chaMwari ndechekuti tiite our best. Tiende pa very If you best. really do your what? Your best. Actually, Ellen White anototi sugar is more injurious To health. than meat. Sugar is more injurious. More addictive than meat. Yes, than meat. It's more dangerous than meat. So it's not just an issue of meat. Okay. Zvine ma-components akadini Akawanda. akawanda, and we must strive towards it. Danger iripo ndeye extremism. Yes. Vamwe vari Ndo extreme patakuenda. Tudazostaura. munyama, Yes. vamwe voitawo extreme Yeah. uko ozoguma kunzi waleka chakati nechakati nechakati. Extremes always meet. Saka kana uri extreme on the right, kana on the left, we are all going to end up on the same level, because far east is west. Yeah. Yeah. All right. Dr. Charles. Yes. Pamubvunzo wataurwa Anti-sugar, yeah, woman. Yeah. muchaona kuti diet kana tiri kuti isusu diet affects our health, pane pandiri kuona kuti tiri kuwirirana kuti diet affects our health. Ipapo tiri kuwirirana zvakanaka. Kana taona kudefine health to go back to it, tichaona kuti hatigoni kupatsanura physical health from spiritual health. No, we can't. We cannot separate it as well from our social health and our mental health. Saka tiri kuti diet affects our health, zviri kutorevawo futi kuti tiri kuti diet affects our spirituality. Ultimately tiri kuti isusu zvikafu zvinofanira kubatsira the nervous system and the brain, which is the system that helps us to worship and connect with God. Patiri kutaura, patiri kuimba, patiri kufunga nokuteerera zvekutaurwa naMwari. Kana system iyoyo isina kupiwa zvikwanisiro zvayo zvakakwana, semavitamin B complex, ma-essential fatty acids akasiyana-siyana, atinowana muchikafu chatinodya, zvikasawanikwa zvakakwana, zvakureva kuti mufungo wedu unogona kusafamba nenzira yakadini yakanaka. So ultimately diet affects our health, and in the context of health mune spirituality, hatigoni kuisa payo yega toidimbura. Takuenda manje pamubvunzo wabvunzwa wokuti zvinodhura here kana kuti vari kumusha vangazviite sei. Pane vana chiremba vakabva kuHarvard University vachitenderera muno muAfrica. Chavaida kuona bucket and trowel, chavaida kuona ndechekuti tichitarisa ma-dietary patterns ema-rural folks emu-Africa in relation to their general health, zvakambomira sei tichikombea nevanhu vanorarama upenyu huri westernized,
kana atinoti ma-Western diets. When you look at these two particular kinds of diet, mushaona kuti the Western diet is more of an omnivorous diet. Ine nyama yakawanda, uyezve Western diet ine mamwe ma-refined foods nemamwe ma-fast foods akadini akawanda. But the rural diet, muchaona kuti vazhinji vacho chikafu chavaitodya changa chiri available in their context. Isiri kuda ma-almonds arehwaya, because ma-almonds, they are not native to Zimbabwe. They need to be imported. Pane transport, pane custom duty, pane storage, pane marketing, pane packaging, so ultimately it comes at a higher cost. So when you approach the vegetarian diet from that aspect of wholly packaged foods, imported foods, it becomes expensive. But it has a rural folks ava vakaonekwa kuti zvikafu zvavaidya ivo zvaivabatsira to have better health holistically. Zvikafu zvavaidya ndezvipi? Patiri kuti ma-almonds papaya, God in his wisdom, takatarisa the book Ministry of Healing chapter 23, inoti in every locality God has put foods that are suitable for that particular environment. Saka so kunoku hatingatsvagi muti wemu-almond kavatisina, but munoziva tine shomwe amarula. Are you aware that kwachivi uko varungu vanotouya vachipa vanhu veikoko mari dzokuti vakache shomwe, vozadza mabhaketi, votakura nendege kuenda nadzo, because there is a high value in that. Hadi mukuzviona kaizvi zvafanana nehacha dziya, hadi mukuzviona kaizvi. Saka zvirova kuti zvikafu zviri kuwanikwa in a rural setup takutozoverengedza kuti tione kuti so which foods have got more benefit as far as concentration of nutrients in a balanced ratio ndeapi. Muchaona kuti zvinhu zvakaita sana minyevhe, vana mutsine, hadi mukuzviona kaizvi zvinowanikwa kumusha izvozvo. Chimwe chavanoti chibora mapotisha kana chickweed, those are rich mune ma-essential fatty acids, different types of fibers, ekuti kana vachidya zviri affordable, hazvidi mari yakawanda kaizvi. Even preparation haidi bhuku, hadi mukuzviona kaizvi, zvinotovapa utano hwakadini, utano hwakanaka. Not just that, but muchaona kuti vanhu vari kumusha vazhinji vacho mamwe ma-principles the 8 laws of health ayaya, they are not sedentary vazhinji vacho, they are physically active. They have got adequate exposure to sunlight. When it comes to zvinhu zvinotengwa mumashop zvakawanda zviri refined sema-soft drinks and the like, havazviti zvekudya on a daily basis, maybe it's now and then. So ultimately their health yakwanikwa kuti yakadini inenge yakaenderera mberi kudarika vanogara mumaguta. And muchaona kuti setsika yemazimbabwe vazhinji vanototi uyu kauyu kamunhu kaari kuita ngaaende kumusha, anogona kuzodhura chachitunha kumeza kupi kuenda kumusha. Aenda kuya, the environment in relation to the 8 laws of health is favorable. That person can recover. Saka here I've taken an example of a mega environment yekuti hakuna zvikwanisiro. It's a poor environment, but still in that context, zviri kuraramika, zviri affordable. Then coming now to an environment here, yakafana neyedu, yatinorarama yoma cities, you will find kuti kana tati tauda kurarama a vegetarian diet, we should become fully informed before we take the step. Amen. So what am I going to eat? Let's say maybe on Monday, on Tuesday and Wednesday. You have got a menu plan. And so where am I going to get probably my brown rice? If that's the case that you have chosen. If I'm going to cook the white rice, or maybe if I cannot get brown rice, what can I do to help this white rice to become more nutritious? I can add a little bit of carrots. I can add a little bit of green beans and peas in there. Unozoona kuti dzimwe nguva kwatinogona kuda kutenga zvinhu zvakaita sezvanambotaradza dzashomwe dzinotengeswa kuutsanzi kakapaketi kadoko kakadai kanotoriwo nemari yako, but iwewe paunoita a visit kuti rural home ukakwanisa vanhu vanogona kukachira shomwe dzadza, you get it at a better price. Handi mukuzviona kaizvi. Saka the cost benefit analysis inofanirwa kuti munhu aite, azive kona rekutenga nerekusatenga. Ultimately you will find that it becomes an affordable vendetta that we can live. Regard Shenda, Pastor Momba, thank you so much. This is well balanced for me. And Pastor Momba, maybe takuda kuti tingenda ngwede ati fambe tibva tangobata nyaya kuti then what then happens to us as Christians, ndichazopesera nemidoko. Then we then come to extremes of these issues.
Yes. chii chinenge chamboitika, and how best then can we help each other? Kana chiti extremes anoswera mavegetarian ari extreme ndikureva zvakare futi vanodyawo, because kuna vanodyawo nyama kava vanotoindawo maextremes, then koitawo vari kuuya kumaextremes. How do we then strike the balance, Pastor Mumba? Okay, takatarisa issue yekuma-extremes. Ellen White anotonyora pakawanda achipa yambiro kunyaya yevanhu vanoenda kuma-extremes. So ndiringoverenga just one quotation pane mamwe acho. Anoti, should health reform in its most extreme form be taught to those whose circumstances forbid its adoption, more harm than good would be done. More harm than good would be done. Saka tichibalansisa, especially tichitarisa kwatiri kubva nenyaya yedu ipati 2. Anonyora zvakare achiti, mumba mangu ndakazviudza kuti zvakati handidyi, asi ndinoziva kuti kune vamwe vanodya. Ndinopa room kuno umwe nomumwe mukumudzidzisa iye ngaite sarudzo yake. Saka Ellen White ari kuti zvakati ini handidya hangu mumba mangu semuridzi wemusha, but vana vangu vari kuti zvakati tiri kuzviita sei, tiri kuzvidawo zvishoma nezvishoma, tiri kuvadzidzisa kusvikira vagona kuappreciate. Saka ndo paari kutaura issue yema-extremes, kuti vanonyanya kuenda kuma-extremes instead yekuti vaite zvinhu zvakanaka, mhedzisiro yacho vanocreata matsotsi mukati memba. And then statement rangu maybe rekupedzisira nderekuti why health message iri kuya panguva inoi ndeyekuti ndichashandisa maexample maviri. One ya Ellen White yaari kunyora ari kuti nokuti nyika yatiri kurarama yaipa, kwatiri kuenda kubhucha kunotenga nyama dzedu hatisi tiri kudzichengeta. Inyama yatiri kutenga hatisi kuziva kachengetero kairi kuitwa. Ende pane imwe nguva anotaura issue yekutransportwa kwenyama idzodzo. Ava vanogona kuzotsanangura ana chiremba. Anoti mukufambiswa kwadzo nzendo dzakareba dzisina mvura nechikafu, zvirwere zvinowanika panguva iyoyo zviri kutorwa mumiviri yevanhu. Inini yandakawitnesa yekupedzisira pafamu randakamboshanda ndiri evangelist, pakashayikwa mombe zvemazuva ikazoonekwa yakafa. The other part yemombe iyoyo yanga yatoita green. Varidzi vemombe vakacheka pati yanga yaita green bvavarasa, and then the rest vaendeswa kutauni kubhucha. Saka ndo pfungwa yatiri kutaura kuti munyika yatiri kurarama inoi, we know very well nhau dzaimbofamba vanhu vari kuchengeta mabroiler kuti dzakambobuda kuti vamwe vacho vari kushandisa chikafu chisiricho chiri kuenda kunokwadza vanhu. So ndirini munyaya dzeutano, especially mukudya nyama, ndinoshwira kuti kana vanhu vachizviita zvishoma nezvishoma, zvakanaka kuti munhu aite nyama dzaari kuchengeta. Nei uipi hwevanhu wawanda. Thank you so much. In other words, kutosiya is a very good It's the best. It's the best. Because remember, the best. The best ndo kwatu kuda kuti tisvike to the best. Vamwe tiri pa good, tiri pa better, but we need to go to the best. Amen. Thank you so much. Yes, ndira kutaura kuvateereri wakateerera. Ndanzwa wachitaura uyo Matema. I think zvakakosha kana wada kuva vegetarian, there is nothing wrong. Chigara pasi uti right, what is that I can afford? Uti wane budget yacho, so that you don't have to miss other things. But dambudziko rekuti wakungoti ndaakuta kuita vegetarian usina kucalculata zvinofanirwa kuzodyiwa zvacho, I think you will be creating yourself a problem. And hence ndopo uchaita extreme, wongosvika mbongoti tese taama vegetarian. Hapana kana chikonzero chaunonga explain kuti taama vegetarian zvaita sei, hapana explanation yaunogona kupa vanhu. Tichitarisa futi zvakare mavegetarian neasiri mavegetarian, I think usafamba uchitaura kuti ame vegetarian
kana usiri vegetarian usafamba uchitaura futi kuti I'm not a vegetarian. Why am I saying these things? Inini wazhinji hawazi kuti I'm a vegetarian. Asi ndodya ndakutaura kwa ndikupa example. Inini ndiri a vegetarian yekusadya nyama yehuku yemombe, asi ndodya huku. Chendakaitira vegetarian i one thing, because ndakange ndakabatwa kunzi ndaane cancer iri pa stage 3 in 2015 ndo pendakabatwa. So ndobva ndadecide kuti now kana iri nyama chega ndimboisiya nehuku, ndobva ndakatombosiya kana fish yacho. But let me tell you, zvataurwa nevarume avo kuti zvinobatanidza nespiritual zvakandibatsira pakutenda kwangu, and I'm doing a lot of evangelism. Handina dambudziko on that. Utano ndinawo Mwari akandipa, and I'm using it. Amen. And my prayer ndeyekuti Mwari, use me in your field while I'm still alive. Amen. We strive to go to the very best. To the best, yes. To the best. Thank you. Yeah. Ndotenda wadare ne waenzi wetengetinawo nhasi ndakomborerwa. Yes. Ndinoimba nemiwo makomborerwa. Yeah. Kana takuenda paishu yekutsanangura kuti extremism kudii kuva an extremist. Handisuda kutaura nezvevegetarianism kana kudya nyama. Regai nditi kwandiri extremism hunoya panzvimbo mbiri. Number 1, righteousness by eating. Problem iyoyo yekufira kuti ndamutsvene nemhaka yekuti handidye chekuti kana ndinodya chekuti. Wowa mutongi wehama vanodya zvausingadyi or vice versa. Righteousness by eating is not our fundamental belief. Isusu yedu is a righteousness by faith in Christ Jesus. But that righteousness leads to obedience of health principles. Number 2, extremism inoya pakurarama as if God never gave counsel on how we eat. To totally ignore unodya nyama as if Mwari never said anything. Kana kuti unorarama plant-based maviews akwe iwewe as if hatina guidance yekuti kuarea ikoko kunoitwa sei. When we ignore divine counsel, extremism, when we judge each other and adopt righteousness by eating, that's another extreme. Let's avoid those extremes. Obedience, I like Elder Matema. Kwandiri, this is a take-home message. Obedience to God in his advice and counsel for our goodwill is what makes the difference. That's where the balance is. Let's avoid extremes. Yes. Thank you so much. Elder Matema, your last... matiti tisatauri ndove kupedzisira. Okay. Varume vaviri ava paprogramu yekutanga vakaita challenge yandoda kungoti vadare vedu vatibatsirewo. Okay. Yes, yekuti mai vakamborwara. Varume ava vakapiwa advice yekuti mai ngavadye nyama. So kune vanhu vari kuti zvoni papasina need pastor yekuti doctor akaprescribe kuti vadzoserwe kunyama. Hanzi doctor iye haana faith. Nokuti varume ava vaishandisa matest ma-experiences avo part 1. Saka toda kubvunza kuti is it possible kuti doctor ari kutaura kuti no munhu uyu kuti ararame mupei nyama, ngadye liver, ngadye zvakati kuitira utano hwake. Nokuti ndainzwa mamwe madoctor mamedical missionary vachiti doctor iye anenge akakanganisa zvisingaiti. So ndoda kungoti pamuchazopindura mamwe maissues acho motibatsira. All right. Thank you so much. Thank you, Pastor, for that. I know Dr. Charles will also respond to that. Yeah. But allow me to say, kuti titi yes or no is dangerous. These questions that needs yes or no in spiritual issues are very dangerous. But I want to respond saying, we have doctors, most of our education in terms of medicine
it doesn't dwell much on lifestyle medicine. So most of our doctors, normal college degree, MBCHB, it doesn't cover much on lifestyle medicine. Okay. So according to Dr. X, according to his knowledge, which might be limited in lifestyle medicine, he can do his best in saying, go back to meat. Okay. Because that's the knowledge that he has, and he's doing his best. And he's saying, could be trophy, go back to meat. But it doesn't necessarily mean that's the only and the best solution. But when you go to Dr. Y, in this case you have Dr. Charles and you have some other ordinary doctors, but we have gone an extra step to dig deeper into lifestyle medicine. When you go to that doctor, he can give you a different prescription. Instead of saying, go back to meat, he can say, no, in your diet, include these supplements. Do X, do Y, do Z. So to me, these two doctors, they are not evil, but they are at different platforms. So we can have some members in our church, vakatodzoserwa kunyama. It is not wiser, it is not Christian to quickly say that doctor is evil. No, that's not Christian. Because some doctors are limited in terms of their lifestyle medicine aspect. So to quickly say, Dr. Ovaka Kanganisa, it's unfair. And I think it's unchristian. We then need to understand the context. We then need to understand the limitations that people have. Because our normal college degree 5 year, it doesn't dwell much deeper. That's why even Ellen White, I didn't want to quote Ellen White today. That's why I was not quoting her. But that's why even Ellen White, as you say, she says, our physicians, they need to learn more of lifestyle medicine. Our physicians, when they are qualified, they need to learn more. This is what made Kellogg and Loma Linda different. Because apart from the normal medicine programs, they would then go deeper into lifestyle medicine, which was guided by inspiration. That's what made Kellogg to be world-renowned, because he went a step further ahead. Whilst other normal doctors were saying, it was straight from above. That's what made Kellogg to be different. And I want to advise our fellow doctors, our fellow physicians, those who have been trained in the right normal education that we have, they will do well, especially our Adventist doctors, to dig deeper into lifestyle medicine, which is outside. Because us as Adventists, we don't prescribe, we don't diagnose, but our focus is on lifestyle medicine, which we get from inspiration. Then maybe to say my last thoughts, this was in response to this. Yeah, the camera is somewhere there for you to... Thank you. Then my last thoughts to our viewers. I really want to thank God for this discussion that we had today. Nekuti ya maramba through you chair na pastor taramba tichi-emphasize nyaya obedience. Kuti Mwari achitibatsira ngatikumbirei simba to do our very best. Vari kugokwe ngavaite their very best to find out what does God want. Vari kuBorodeo, let's do our best wherever we are. I might be a student with no income. Let me do my best. It will not help yataurwa na Pastor Ngwari kuti ndiri kungomwa drinki nebans, on a daily basis. The question is, am I doing my best? Because the Bible says we need to glorify God in our body temples. And in closing, of late I'm so much into neuroscience. Of late, neuroscientists, they've realized that they call it a gut-brain axis. There's a serious relationship between our guts and our brain. Actually, they now call it the second brain. That there's a very close relationship between the gut and the brain. And what science is realizing today, inspiration has this years ago. When you studied the books that you were talking about, Ministry of Healing, Councils on Diet, they've talked of this close relationship between the gut and the brain. To me, the issue of health through the gut, the esophagus, the alimentary canal, system. Thank you so much. Thank you so much, Pastor. So, regai nditaure nechishona kuti anazvina fundo mascientist vanoita nezvepfungwa nezvemiri yedu vari kuona kuti pane relationship yakadzika. Actually, scientists are saying
there's so much that we don't know between the relationship between matumbu edu, esophagus yedu, matumbu edu, system yedu ine zvechekuita nemadyiro edu. There's a very close relationship between matumbu edu neesophagus yedu nebrain. Zvekuti vari kutoti dumbu redu izvezvi ma-neuroscientists vakutoiti is the second brain. They are also realizing that there are many receptors avaifunga kuti akawanda mupfungwa, but vari kutoona kuti akatowanda mudumbu. Meaning that the things that we put in our stomach, they have a serious direct relationship with our brain. Bhuku ramamutaura riya elder rinonzi Ministry of Healing, it should be page 147. Munyora anototi, when God communicates with us, he uses the brain. So whatever affects the brain affects our communication with God. So if scientists today are realizing that there's a serious relationship between the stomach and the brain, yet the brain is the medium. Actually, Ellen White says the central nervous system, that's the medium that God uses when he is communicating with us. So whatever affects the central nervous system affects our communication with God. So to me, the issue of health, yatangachi discuss, it has more to do with our communication with God. Mwari anoshuwira elder kuti tichifamba ndiri mu business meeting. God's desire is that tichironga madhiri edu, he tells me kuti shamwari dhiri raribude. God's desire is that tiri mu church board, he communicates with us. Senchai musaiite. God's desire is that he can communicate with us at any given instant. God's desire to our youth is that God can tell you kuti musikana uyu aite. God wants to communicate with us in all aspects of our lives, whether it's financial, whether it's social. For that communication to take place, the central nervous system, which includes the brain, it has to be clear. Simba to do our best in keeping the mind clear. I don't smoke not because it affects my lungs. Affecting my lungs, Kwandiri elder, is secondary. I don't smoke because I want my mind to be clear so that God can communicate with me. So I don't eat nguruve, I don't smoke, I don't do the things that affect this system. Not because I want to live to 100 years. No. I desist from these things because the Bible and science have proved these things, they affect my communication with God. God's idea is that wherever we are, God's idea is wherever we are, there should be direct communication with heaven. So let's do our best, dear listeners, so that God can communicate with us. This is why 1 Peter, it's full of this term, be sober. These are the end times. Be sober. How can we be sober? By watching the things that we eat, the things that we drink. So the issue that we had at hand today, elder, particularly to do with meat, science is clear. Harvard University, they've been doing a lot of studies on the effects of meat on our system. I think it's something that we all agree, even the worldly, that meat itself affects this system. And if we are good stewards of our bodies, we need to give glory to God by keeping this body temple. But as I mentioned, the most critical thing to do, the most critical thing for me when it comes to this issue is communication with God. Let's do our best so that God can communicate with us. Thank you so much, Elder Mtema. Doc. Yes, pamvunzo wabvunzwa na pastor in relation to munhu anenge aita a challenge anenge aita on his health over anzi idya liver or one of the animal products. Maybe in this case, this patient angaine iron deficiency probably. I'm not quite sure what the case history was like. But generally, pane zvinhu zvakawanda zvinogona kunge zvakava involved to get to that particular conclusion. Zvakafanana nokuti pane nyaya intake kuti pane deficiency yachona recommended dietary allowance yake yange yakamira sei, number one. Number two, when now this food has been partaken, was the system able to digest so that these nutrients now become available to this particular person. So zvakareva kuti kuna chiremba wakaenda to his best ability and knowledge or to her best ability and knowledge zvaikwanisa kumuitira kuti nhasi ange ari paari in better health than where he was. It was probably to go back there
Though ultimately there may be other options which he may not be aware or that may have been the best option. So ultimately atizogone kuti chiremba akakanganisa kana kuti akagona. You will find that Ellen White at one point writing writings akantonyora kuti panga paine umwe chiremba anofanira kunge ainzi Dr. Kress, and chiremba uyu akatanga kuratidza symptoms nhasi akada kufanana nevitamin B12 kana tikamatarisa masymptoms iwawo. Saka anotomutaurira kuti B12 deficiency kamudyiro kauri kuita it's a scanty diet. There is not much variety. As a result of that tinogona kuti mweya waigona kuinspire Ellen White kuti amunhu uyu necondition yainayo ngaatange kudya this wide variety. But probably looking at the time period yekuti awane those nutrients panguva iyoyo zvaigona kuzomushatira. The prescription yaakamupa under inspiration ndeyekuti anotora raw egg and wine which is not fermented, red grape juice, mixed together over anwa. After some time chiremba uyu anotonzi akadini akatanga kurecover zvakadini zvakanaka. So it could be that a supplement can help for that particular person. Another one, lifestyle changes and introducing other nutrients or fortified foods can help for that person. And someone might even need an injection of vitamin B12 for that time because maybe my levels they are too low, they are too critical. Kuti tima kwanze kumasimudza through diet, it may not be the best. So ultimately that's another extreme yekuti kana endaita dambudziko randaita handichanoni chiremba. Zvataurwa nachiremba, if it's not in line with the principles that are there and what I want to live, I'm not going to do it. He's not inspired. Ipapa panoda kuti pagadzirisike because dzimwe tinenge tisingazivi kuti muri mukudini muri kufamba sei. Then my last words would be, when it comes to issues of diet, health reform, and the question at hand, your health is your wealth. Your health is your wealth. Murume anonzi Steve Jobs aita zvaakaita zvese akakwanisa kubatanidza mari dzakawanda panyika. Anoti on his deathbed, all the money that I have in the world could not be substituted to come and lie in my bed as a substitute. Guys. Then I began to realize that there's one book of life that I had not read, and that book is the book of health. Guys. Mamwe mabhuku ese ekubatanidza mafoni and what engineer akadini akamaverenga asi bhuku ranodini hana kuriverenga. Saka tinoona patiri kuti health apa kuti tiwane that health, diet is a keyword, is a key component health. But ngatisamirira a diagnosis. Sure vana vamwarisa zvatiri zvinezvi toda kumirira makandinzwanani yekunoka padhoo kuti makandinzwanani ndoti ndinogona kuziva kuti une BP wobhadhara. Wapedza wobatwa BP yavapo wanzi wakandinzwanani ndogona kukupa HCT kufamasi kauko. Ndopo tozoda kuzofunga kuti but you know what, I think I can change issues the sodium intake. I need to watch my fat intake in my diet. I need to think about issues these days, how to manage it. I need to think about drinking water because it's going to help my kidneys, because my kidneys are involved when it comes to regulation near BP. Do we really want to wait for that time when we have got enough resources as a church to help us, to guide us? Nemafambiro edu, you will find that would have saved ourselves a lot of pain and unnecessary challenges in life if we heed to the word of the Lord and his inspired counsels. Thank you, Doc. Regetede pekupesira topesira na Dr. Mzengi. Dr. Mzengi vaterere vari kuteerera ni mukuvharira tiri kuti kudini panyaya maybe makungovhara muchisummarize nyaya yehealth yacho nesalvation nezvimwe zvamungada kutaura pamusoro pema-quotations Ellen G. White. If there is anything, then more motivvarira kuti saka at the end of the day, what have we said, what are we saying, what is zvatiri kutaura sechurch, what are we saying nemurume uyo ari kumanikidza nefamily yake. Thank you very much. Mukacherechedza muchaona kuti bhaibheri kuna Genesis rinoti reason yatakasikirwa naMwari ndeye kuva nedominion. Saka we are not supposed to be dominated
by anything, whether it's appetite or whatever. We are supposed to have dominion over appetite, dominion over everything. Yeah. Kana une chinhu chiri kukukontrola, chiri kukudominata, hausi kurarama in the expectation yaMwari. Mwari vanoda kuti zvese zvaunoita mukurarama kwako zvive pasi pako, kwete kuti zvive pamusoro pako. Saka kana une drug rauri kutora kana chingava chii chaunoti ukatochishayiwa hauchatonzwi zvakanaka, uri kurarama upenyu huri pasi peunotarisirwa naMwari. Mwari vanoda kuti uve nedominion. Let's not be ruled by taste buds. Let's not be ruled by appetite. Let's have control over our bodies, not our bodies controlling us. Mukacherechedza shoko raMwari rinoti my people are destroyed not because of lack of faith but lack of knowledge. And the knowledge does not come to you. You have to go to it, seek it. Ngatinoverengai mabhuku enutrition, mabhuku eutano, so that whatever we do, tizviite tiri informed. Ndochishuwo chaMwari, we must know. Usangorarama in darkness. Inda umbonochekwawo ropa rako neutano hwako vokuudza kuti no, pamwe pane chiri kuleka kana kuti hapana. You need to live informed, not in darkness. The other thing which is there is this. Powerful. We are not saved naMwari because of what we do, but we are saved because of what he did for us on the cross of Calvary. Saka chatinofanira kuva nacho chikuru is faith in what God did for us. Chakatiponesa iropa raJesu ndo chikuru. Saka yandingangoti password yekuinda kudenga, it's not vegetarianism, it's not eating meat, it's the blood of Jesus. That's the most important the thing. Then kana tava saved, we now need to seek knowledge from the word of God, from mabhuku eutano, from the spirit of prophecy, and try to live the best according to what the knowledge which we have been given. Saka ndingangoti ndo the final and strong word yandingapa. The enemy of the best is not the West, but it's the good. So all of us need to take some steps. Kana unga uchidya nyama isina kuchena vana nguruve nei, unofanira kusiya izvozvo. Wouya pamwe kunyama yakachena, vana makwai, vana mbudzi, vana huku. Kana wanga wasvika palevel iyo yoramba uchikura, usangoramba uri pasame stage. Reduce quantities ezvakanaka zvauri kudya. Unofanira kurarama a temperate kind of of life. Unofanira kuzvidzora pazvinhu zvose. Saka even watova pane imwe stage, hapana paungati ndatosvika. Unofanira kuramba uchiimprove, striving for the best. Hakuna achibata even pautano. Tose tofanira kuramba tichinanavira nokushuvira kuita zviri nani. Kana iri exercise ndiri kuimprove here, pane zvandiri kusirira here. Kana iri diet, kana iri rest, am I doing well in all the laws of health? And even if you are doing your best, you have not reached the best. So let's always strive for our good to become better, and our better to be best. Toda kutenda. Aiwa tinotenda. Euda mutema Doc Charles. Mwari wakuitirei zvakanaka. Toda kutenda vateereri nenguva yatava nayo. Once again toda kutenda vateereri vedu for the comments, for the quotations, everything that you send us. We believe that is how we grow. Varume vese vari apa vanhu vanoda Mwari. And we also believe in the books of Ellen G. White. Anga achitaurwa pano. We also believe in the Bible. Mwari achititungamirira tinovimba kuti pane zvatadzidza zvatichanochinjawo. Ini personally pane zvandatodzidza. Tofunga mfundisi.
ava veruponeso neninga panyaya yanga ichinetsa. Mwari vakuitirei zvakanaka. We hope again we meet again next week. May God bless you, may God keep you. But before we go, I'll ask Dr. Charles to pray for us. Katinamatei. Jehovah, tinokutendai nokuti munotida. Zano renyu reruponeso rwuri rwakajeka. Jesu akatifira pamuchinjikwa kuti tikuponeseke. Asi pamusoro peizvi munoda kuti tirarame upenyu hune utano hwakanaka nhasi namangwana nekusingaperi. Mukatipa the laws of health dzinotibatsiridza pakunamata kwedu, dzinotibatsiridza pakurarama kwedu. Asi imi ndimi mukwanisi nemugonesi wese zvatingakwanisa kuita. Chitibatsirai isu tanga tichitiri padare rino tikwanise kuzvirarama. Pane vanga vari kuteerera Mwari, umwe noumwe nepaanogona napo sekupa kwamunomuita imi, mubatsirei azvirarame Mwari. Kana panga paine vanhu vangu vaine umwe mufungo wokuti vanhu vese vanofanira kungofanana pamadyiro nekamuitiro pasina kusiyana kwemafungiro as far as personality and individuality is concerned, vabatsirei Mwari ndangariro dzavo dzisunungurwe pakubva pakubatwa kwavanga wakaitwa, so that we can become dominators sekudzidza kwataita nhasi. Tinokutendai nerudo rwenyu pakati pedu, tikuwana utano panyama, pamweya uye nepakukura kwedu physically. Muzita raJesu ndanamata. Amen. Amen. God bless. Jesu mnunuri wangu, muri rwiyo rwangu, ponesi munyaradzi mumatambudziko. Jesu mnunuri wangu, muri rwiyo rwangu, handina imwe hama inopinda imi, muri chishangu changu muupenyu wese, kana ndava mudima apo ndinochema. Jesu nunuri wangu, muri rwiyo rwangu, handina imwe hama inopinda imi, tenzinda musimbi hira shamwari yeidi, ndino muda kupinda vanu vese pasi. Jesu nunuri wangu, muri rwiyo rwangu, handina imwe hama inopinda imi, muri rufaro rwangu mupanzi redima, ndofara nemikwa hazvo mudangaro renyu. Jesu nunuri wangu, muri rwiyo rwangu, handina imwe hama inopinda imi. Jesu nunuri wangu, muri rwiyo rwangu, handina imwe hama inopinda imi. Jesu nunuri wangu, muri